Tichirimo munzvimbo yekuvhinisi iyo yamunoona ine makomba akasiyana siyana akacherwa ave nemakore achiitwa zvekucherwa goridhe. Nzvimbo iyi ndoda kungondingokupaiwo ruzivo rwekuti yave nemakore anogona kusvika iwo 70 ichicherwa goridhe. Varungu vakauya munzvimbo iyi vatove nemakore dzatove mhuri dzakusvika dzichi3 dzichimaina goridhe munzvimbo iyi. Naizvozvo pane imwe nguva yakambonzi varungu havanenge vanga vakuda kuenda pakazenge pakutanga kuchiitwa zvezvigororo zvezviguruguru, vanhu vachimaina havo vachimaina vari vega. Asi mukumaina vari vega iko ndokwakazokonzera kuti vanhu vazoda kuzoita zvekuti vapfume kuti vapinde pasi. Ngatidzokere kunyaya yedu yezviwanikwa zvakawanikwa muninga musi uya tasvika. Ndoda kuti ndingotsanangura pamusoro pemaplates ayo amuri kuona nezviyo izvo nechikari icho chamuri kuona netsvimbo. Takanopinda muninga umu tikanosangana zvakare newater glass. Muri kuona water glass iro ndakamboritsanangura pavhidhiyo yapfuura. Ndoda kuti ndingotaura mbijana zvatiri kunzwa pamusoro penyaya iyi ndezvekuti izvo ngenguva iya Junior ari mubako pakambouya vaprofita vaya vachitsvaga kuti vangawane sei nzira. Muri kuona kuti takarasika sei kuti tipinde munzvimbo umu muvhidhiyo rapfuura riya. Uyezve even patataura unopinda takatomborasika zvakare tikatozokumbirirwa. Saka ndoda kungotaura pamusoro pemawater glass aya nendiro idzo dzandambokuradzai pakutanga. Nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vaiuya nechikafu ende vachiuya nechikafu muninga umu vaitouya nechikafu vachitopa mwana achiri mupenyu asati aurayiwa. Mukutaurwa kwazviri kuitwa mukuoneswa kuri kuitwa maprofita pamwe chete nen'anga dzataishanda nadzo, vari kutaura kuti mwana aipiwa chikafu. Mucharangarira padare paya vamatake one of the subbook vachitaura kuti aiwa muri kutonopa mwana chikafu muninga imimi. Ndo zviri kuitika. Saka ndiro idzo mubvunzo wanga uri kuti aiwa ndiro dzinopindeiko dzinodei muninga, kana dzipinda muninga pane zvinenge zvichitoitwa. Vanhu vanopinda muninga especially mugomo iri vazhinji vacho vanenge vachiuya vachizonamata kana kuti vachizopira, havapindi nezvinhu zvechingerengere. Saka kana paizopindwa napo newater glass nendiro idzodzo dzaipindwa nadzo dzichiitwa sei, ndiwo mubvunzo. Asizve ndo paya patinitaura kuti aiwa nyaya yemwana iyi inotori nevanhu varimo vari involved vari kuziva tsoro dzavaiita kuti vaizvifambisa sei. Ndo pane nyaya iri papa. Saka ndingotsanangura kune vaya vainga vachiti zvinhu zvakaiswa isu takatosvika tikazvionawo zvirimo. Mune imwe vhidhiyo yatakambokuradzai zvakare takakuradzai mune pfuko yanga irimo. Ende zvakare pamusoro paizvozvo pana mai vakatezenge vachitopopota vachiti mabata zvinhu zvangu zvanga zviri muninga imomo. Asi chamunoziva ndechekuti makomo aya anenge ane varidzi. Vanhu vakapota vachiisa zvinhu izvi pakashaya anokwanisa kunge achigaidha. Ndizvo zviya zvaizotaurwa naheadman onye kuti aiwa muninga dzedu musapote muchingonokanda zvinhu. Saka ipapa inyaya yekuti pari kuda kuwana guidance kune vagari vemunzvimbo yemuvhinisi kuti aiwa musarambe muchipinda muninga, nekuti mistake yakaitika paya ndeyekuti vanhu vakasiya mwana ari mukati nenyaya yekuti panga paitwa zvatingati zvipingo zvanga zviri pamberi penzira yavaida kuti vanotsvaga kuti vanotora mwana. Saka naizvozvo mukupingwa kwavakanga vakaitwa ikoko zvakakonzera kuti vaya vakanga vapinga mwana oro vakanga vavharidzira nzira vakabva wana imwe nzira yekuti vabude nayo, kana kuti yekuti vavhare nayo evidence yavakanga vakuda kufumurwa nayo. Saka naizvozvo ndo zvinhu zviri kuitika panyaya iyi zvekuti takasangana nendiro nemawater glass neicho chikari chatakuratidzai zvakare pamusoro netsvimbo pamwe chete nemaplates nemaspoon. Ndo zvatakasangana nazvo muninga. Zvinoratidza kuti paive nenguva yaiuya munhu achitodya chikafu, nekuti hakuna munhu angambodye chikafu muninga asingaiti zvinhu izvozvi zvine chekuita neuroyi kana kuti urombwa kana kuti kutsvaga masimba.
anotoya muninga sedza anenge ari kutsanya kana kuti ari kuita zvekuti atsvage masimba kana kuti haungouyi uchingoti ndoda kungogara muninga. Tinoziva kuti ninga dzinoyera vashona vanozviziva izvozvozvo, hapana munhu asingazizivi. Saka ndo mubvunzo wekuti ko maplates aya aizopindawo musei, chii chaitika, chii chaitora nzvimbo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvataida kuti tingokuzivisai mhuri yeZimbabwe. Naizvozvo patiri kuteera nyaya iyi tiri kuda kuti murambe mune patience yenyu. Nyaya dzemapurisa dzinotora time, naizvozvo zvichitaura kudai nyaya yatapiwa makore musoro wake hausati wawanikwa. Saka tinoda kuti muve nepatience. Nyaya imwe yatakambokupai iya yamunyaradzi wokuzhombe nanhasi asati avigwa. Saka nyaya idzi dzinogona kutora nguva. Tokumbirawo muitewo patience vanhu vaMwari mhuri yeZimbabwe. Zvimwe zvachona zvinotodawo kuti pawane kana vanhu maprivate investigators, asi maprivate investigators iyo vanenge vachida mari dzakawanda dzekuti vaite basa ravo, nekuti pamwe pacho mapurisa anogona kunge asina zvikwanisiro zvakakwana zvekuti vakwanise kuita basa iri. Saka naizvozvo tinenge tichikumbira kuti vanenge vachikwanisa kuti aiwa inini ndiri private investigator ndokwanisa kubatsira nyaya iyi, uya ubatsira nemhuri, ubatsirana mukwanisa kuti chokwadi chidi chibude pachena. Tinotenda. Ndini wenyu JC. Tosangana mumapurogiramu anoteera. Rambai muchidzidza, rambai muchiteera, rambai muchisapota, rambai muchitibatsirawo kuti tirambe tichikupai nyaya idzo dzinokwanisa kuti vamwe vanenge vane zvikwanisiro zvokubatsira vabatsire, vanenge vasinawo vachingotaurawo vachiadvertisawo mabhizinesi avo pano paJCTV Africa, mhuri dzichibatsirwa. Zvakare tine nyaya yababa vaya vekupondwa vakavigwa afikiro tabva kupfuura iri. Kune vese vakabatsira, kune vakabatsira kugroup raSisimeli, tinotenda. Mhuri yakamaoko amakastretcha muchiita kuti mhuri ibatsirike, tinotenda zvikuru. Murambe muchiitwa zvakanaka. Ndatenda. Ndini wenyu. Tosangana mumapurogiramu anoteera. Ndini wenyu JC.